bedar cai chokwadi mari vandibatsire zvichikamudi bedar cai chokwadi mari vandibatsire takumbira umwana kuti ataure soro wenyaya vachitizvanzi mukwasha auya nemabhegi usiku vakazosiya mabhegi pamba pasekuru hanzvadzi yamai kati sekuru mazvifambisa sei zvikanga kwete ndavati ngavadzokere kumusha kwemunhu vaenda sei vanokusiya vanofana kunangana munhu kumusha kwemunhu ndopandakazobuyawo kunokumari ndiwo chikadzi kuchandinacho kuti ndingonzwa kuti mwana akabviswa mumusha mabhero kana usiku amasi kuti ndiende mumusha muya hatina chati chaita pachati tinofanira kuti tiende mumusha matinogadzirisa chii nyaya idzodzo isu inemutauro kunzwa chokwadi mutauro maitirano zvakaitawo kwamuri maitikiro azvakaita tange tiri kumba ndakazongonawo kadzino yangu akuya munyaya ari kunzi zvataurwa navatizvi ava vane ifomu ndevediani kwamuri makadiro tipo makadini aiwa tiri nani sei mauya neifomu kudai imi muine mwana wamunogona wamaperekedza hamusi munogona kuzoda kutaurawo here mudarimo semubereki ka ndandizokumbirawo ndanzwa zvabotakurukurwa zvazvo ndozokumbirawo kuti kana paine zvine zvasara seni ndinda ndimuchengetedzi wemhuri ore ndo zvamunoitawo here kubasa kwenyu kuti munopinda mumatare edzimhosva makapfeka uniform yamuinayo right apo ndine mhinduro yekuti inini zita rangu rekuti ndiri musungwa rarire mwana ndisingazive kuti ipapo pane kukanganiswa kwandaita here ndatobvunza ini kuti mune here zvamungazodawo kutaura mukati hongu nokuti inini ndinda ndigere nemhuri urechi tisati tatoizwa kutoona vakagarapo saka tiri kuti imimi kana muchiuindawo kumatare madzimako mugonewo here kuenda makapfeka mbatya dzenyu nokuti idzi mbatya idzi dzinoshanda muri pabasa saka zvinozoita zvakanakawo here kuti munoenda nechunika kudarira mambo imi muchida kuzotsanangura zvemhuri nekuti mwana kana muri mbaba veuyu ndimi baba futi wemuroora saka imi ndimi munogere nemhuri munotodzigona kutsanangura dare rino zvatinganzwe pamwe vana voita sendumudzani imi baba mochitsanangura kuti aiwa nyaya iri mumusha mangu nekuti dare rino harisida kwamagistrate rokuti munhu wese ane 18 years zvino kana atoda ngazvimiririre isu ndezvetsika customary law yokuti iyeme mudzinza renyu zvikanzi mwana apidzwa kwamambo kutomuperekedza sezvamaitezvo muchinonzwawo nyaya yacho muchionawo matama ekupadare zvino mukauya makadai kuti titye muri kuti vamakwidza dare vatye apa chandaitira zvitekuti inini ndikasvikawo kuno kudani imi mune mutemo wenyu mutemo wenyu ndo watinodi watinoteedzera kana iye zvino mukati no ofisa kana kuti yeti yenyi imboisai pasi ngekuti panapa taakumboitawo zvakati handirambe ndo mutemo wamunemi nawo
isusu mutemo wedu haukanganise general law. General law yenyika ineyi inotaura kuti kana makapfeka zvamakaita izvi hamugoni kunzi bvisai head, hamugoni kunzi bvisai juice. General law rinokusiyai maitiro amakaita aya zviri pamutemo zvinofanira kucherechedzwa nedare rineri kuti kune officer wari pabasa. Patakuonai pakutanga tati zvaita zvakanaka muno mukaita ari kuita musikadzwa tokotaura bedzi signal kuti handcuffs tobva taburitsa driver imunadi zvino saka mukadai alright munguva inoteera nokukumbirai handiti hamuna chokuchinja izvozvo. Munguva inoteera muchienda kumatare kana kwamagistrate kana kwani imi makadzidziswa mutemo kuti muchienda kukoti munotonzwa mapipi vachiti mupurisa uya auya nemusungwa tonzi iwe shamwari itoenda unochinja uchapinda mukoti nhasi. Ipapo munopaziva vanototaurira mupurisa kuti chienda unochinja nekuti nyaya yako iyi iwewo uchinokumbira because anenge kunopoza bhero kana kuita sei achienda kuna magistrate ndokwatinoda kukudza chete iri kumatare edu etsika dzichiwana mouya nechiunika here. Hatina kuzviganishira zvakanaka, hatizvitarisiri. Kumunhu akadzidziswa basa rake anofanira kuratidza kurigona chaiko professionalism. Zvisinei baba vangu imimi maita nekusaziva nekuti hatidi kuzoti tipindurane nemi imi makapfeka uniform tinenge tiri kupindurana nemutemo. Iyi dzidziso yatapa iyi munodzidzisa vamwe venyu vanoshandira kumamisha kana zvisiri kutaurwa kukama mazviita. Manzwa mukwidzi wenyaya achitsanangura kuti nyaya dzavainadzo ndedzipi. Mabvunzo ari mutongi ndandiri kutaurisa kuti munodzidayira here idzi kuti nyaya idzi dzakaitika idzi. Unogona kudzokorora baba vatezvara kuti nyaya yemwana wenyu yekutanga, nyaya yamakakwidza danhani ndeyokutanga ndeichi roora, yechipiri tozopinda munyaya dzedu dzekunzi kuti mwana agere sei. Zvakanaka. Yeroora yakaoma nekuti zvainoita kana uchinyatsoziva kuti roora hakuna kubvisa paunonzi baba wachiti ndikuda roora rangu imimi mapindura mukati hongu kureva kuti munoziva kuti hamuna kupedzerana nababa. Zvino baba motsanangurira mukwasha nokuti kuti ijeredzwa here ramuruda mukwasha akambobvisa zvinhu. Muri kuchema nei? Zvine nguva yakadini baba kuti mubva mazokwidza mukwambo kuva mambo? Zvine nguva yakadini? Nokuti tinoda kudzivirira kakuti munhu achingobva kutorawo mudzimai wake 2 months baba vatopa mambo. Nekuti kutizira imwe tsika yokuroorana iriko tsika iyoyo. Chero vamwe vane zvimwe zvitendero chiiramba but kutizira kwokuti munhu unongoona pamba pasina achisiya aita saini yokuti ndaenda imwe nzira yedu yetsika dzokuroorana. Saka baba chitipai zvizere. Ndingati mukwasha wangu wakatora mwana wangu 2018 kusvika pari nhasi ana makore 6. Pamakore 6 vakaita vana vavo 3 mwana akashayika. Asi chikadzi kuchazoita kuti kuchina kuti handina mapinduro emusha kuti mwana ari musango. Ndisvike mushama wako wasvika nditumire vanhu kuti tinotaura kuti mwana sei zvigara musango sei musingamusvitsewo mumaoko angu nyangodai makatadzira nyango paine zvakaitika muri kumbotiazeiko zvekuuya nemwana wangu mumusha mangu ndinomutambira kana asisadiko kana kuti ane kodzero dziri pamusha mangu. Asi mwana wangu semunhu akabereka kubva makore 6 aiko kwokutanga asiri kumusha kwevanhu pamwe angadai ine chimwe chaakaita chinogona kuvaka upenyu hwake. Saka pa 6 years dzacho mungangomurasawo here musango kana kuti anouya aine chaakabata uchikuratidza kuti mwana kune kwaanga achishanda kana kune zvaanga achitawo mushameni vanhu mongomurasira musango kana kusvika nekwandiro. Saka pandakuda kuti tikatanga tadaiwo tozowana mapindiro munyaya dzacho
tinozwa kuti mwana sei achigara musaka. Alright. Baba vari kutaura nyaya yeroora achiti wandiomesera nokuti patsika dzedu ndinoda kupinda musha mako mune dare kurimo kana ndoda kuya naro, asi zvino chindisunungura kuti ubvise roora ndiwane kupinda umo takatarisana nekuti unenge uine chawabvisa zvisingandityori musana, zvisingatyori mai musana kana kukanganisa tsika nokuti kukwasha kwawakagumira. Ane chaakabisa here mukosho vakaisa tsvangira ikuno yavo pafoni ati akunangana vakangoti hatisipini mwana wandisibhisa ri mwana ari saka ndoya vakaisa pafoni vakaigamushira nekuti ndiwozviripo. Saka munyai wenyu ifoni hatina kutaura ndawega dzatakambotarisana munyai ngotaura nepafoni ari kupi auyoyo akuiti munyai waye ari kupi naye baba anzi vandizve zvakanaka. Manje kanyaya dzakadai dzichitaurwa dzinodoka munyaya munyaya ndiye asina kwaanorerekera kana sadombo vanhu vanogona basa unowanza vanhu vati dede zvino asi zvisinei. Baba vari kuda roora ravo nei masvika pakuita vana vatatu musina kuroorera baba kushaika hamuna zvekuti chero tikadedza mwana wavo anotaura kuti tiri pakaoma, asi munhu anoroora kubvisa pfuma nezvauinazvo here, kana kuti munhu kana atora mwana womunhu anotoenda kunopamba kunopfumirwa here kuroora kuti uchipfimba musikana anofanira kubvunza kuti une pfuma here. Ko nei vasikana vachikudai iwe wasina kubvunza kuti une pfuma here, asi achiziva kuti ubongo anofanira kupuwa roora. Banguyo nisati zvawanika zvinozvingoza mukutsva kubatsirwana ndiri toziva kuti kana une mwana wavanhu vatizofuma. Baba vakakutumbura vapenyu here? Isu kwedu tsika dzatinoita kumhuri kwedu baba vanobata chimuti chavo kureva kuti vanesawo makwati avo voturika apa makwati avo kuti mwanangu zvawaroora kudai kubva wachitangira kana kuti iwe shamari tsvaga, nekuti vana baba vanenge vanhu vakuru vanoziva kuti kutizirwa kupuwa mhosva. Saka mhosva ikana yamumusha vana baba vanoti mwanangu munomusha taari mhosva. Saka iwewe chitsvaga ndigoisawo changu sababa. Imi makambowana rudzidziso rwakadai kuna baba? Baba wenyu wakati kudii watora mwana wolala? Vaitaura chiti mwana mutsva saka ndatipa kuona kuti ngawanewo charo ndandisati hakundawana. Pane varoda kuzotaura ndarini vari munomu munosungirwa kuva panze panyaya idzi. Kana baba vatedzvara mauya imimi nyaya yenyu inogona kunge iri straight forward yakajeka pakuti muri kungoda ravhuma dai zvichinzi adyiwa nenyaya ndiyani tinoti kudii, nekuti nyaya dzedu kuno dzinonzi vanhu vakwidzana dai, asi pane mumwe anonzi ndiya dai tichiti presiding officer vari pakati pedu matobvuma mhosva yamuri kupomerwa, nekuti muri kupomedzerwa kuti hamuna kuroora. Pamabvunzwa mati hongu handina kudii, ichada futi kuti iitwe sei.
yatove kuti imimi baba munotaura zvamunoda panoto tozvinyora musi wamunodzoka mambo vachigura nyaya imi munenge mushinzi nekuti zvamunonyora ini matare ane zvaanotarisa kudzika tikona mumwe wakunyora dzinonzi chii nechirungu ameno zvimwe zvakungotaurika mazuva ano anze mari dzamai diki diki mari dzababa diki diki hakusana kungozvinzwa isi hatizvizii kuno kumatare kune zvinotarisirwa kuti kana munhu watora mwana wamunhu zvinozikanwa napresiding officer wemuchengeti wetsika nedare rimwe vanozokubvunzira saka mukanyora mapepa enyu ezvinobaba kana muchiita list munogadzira list yekutaura asi vapasha vamwe vari kuuya kuno kudare vazhinji unoona umwe achibva ataura kuti ndanyara kwazvo baba vandisvitsa kudare ramama regai ndibude panze nditaure nababa wangu vakanditumbura nekuti kubvira ana sekuru vangu nanani wese hakuna akambopinda mudare ramama vaingoroora vaiti vakatora mwana kuenda mombe 11 kuenda mombe 12 zvino ndanyara kwazvo ubva watotorana nababa nevamwe vauya unotaurirana waina baba nani kutu nekuti baba ndiwo muridzi womushauri zvimwe zvose zvaungagone kuita nekuti ivo baba vavo havana kumbobvira vasiya honzwa mumusha ndosaka imuripo makatokwanisa kunoroora nekuti baba vake uyu vakamurayira uyu kuti kana utora mwana womunhu unoda iye ndiye akutoregera kuchirayira iwe kuti uite zvaakaitawo iye nekuti samushauri basa raanoshanda ibasa recommunity inoti uitoda kuti atimirire achizotibatsira kuti mhosva dzisaparwe. Saka kana anga ari munhu akaipa anoti anonetsana nemukadzi ari kudanana nemupa next door panogara paine nyaya mukadzi anogara kumunyai vanhu vaitaura kuti anogoita mutungamiriri wedu wokuti tikanomangara nyaya yakaenda ari mukadzi ototora. Saka kurava kuti baba vakarongeka chavatadza kuchigadzirawo iwewe nekuti wakagadzira. Baba visa yetu kuradza kunyasotirira ukauri kutarisa uchionawo iwe kuti wapinda mama hana yako haisi kurovawo kuti baba uende pana baba ukumbire baba tezvara ndasvika nawo baba ndiri mwana wenyu handiti baba ndiri mwana wenyu vanozviziva kuti zvauine utano kudai kuwana unozowana muwana chamunobata kuti muchipe munyaya nekuti mambo nedare ndova vanyai vanhu venyu kuti nzwai baba vapotera kuno nenyaya yepfuma mobudoka mudare ramambo muchinongedzera chimwe chinhu kuti ndiko kunge imi muchikudzawo matare amambo wenyu kuti tinondigobva kwamambo ndisina chandakabata chokwadipo pane 3 years hatimbosiyana ine zvimwe zvese izvi kuma kunetsana kwose munoziva kuti kunounzwa nei kunounzwa nekunge usina kubvisa pfuma. Kana muchida kuona kurwadza kunoita danga remombe baba chimbofunga kuti mama makatina ina dzichienda kwate zvaro munobvuma kuti mukomurora akadaro yakarorwa mombe ina pane imwe yaive nezamu agare kumunyaya pakadai pakatoita basa uyo ari kugara kumunyaya kunge zvinenge nyore nyoreso kunge kuti kana akangoenda kuvakadzi vanonetsei vanongokandirwa mufoni tsvakirai kuno wototora umwe pakadii baba cheche tsvakirai kuno yemufoni pana anoishaya ukaona waberekawo iwe munhu ane vana vatatu unotsvaka mata urura wobvisa futi tsvakirai kune mufoni yoenda ukaona svika pavana vatatu woendesa iwo baba kana varipowo kana vakanga vachidawo vanoti uyu atora ruoko rwasekuru wake sekuru wacho vakaita vakadzi vakaona uyu hanzi anebva atone ivo ari kunzi ane chii anotone pamiri
Vana baba ndo zvatinoita. Munhu anogona kushaya shumbu nazvo pamwe nemai. Baba vanoti mukudza dzinza ndo zita raunotumidzwa iwe. Kana kuri kuti zvatiri kunzwa kuti mwana ari kugara kwamunyaya kunetsana kawo. Isu nekuda kwokuti takatorerwa neyaive pajoki, ndinopfugama kuti muchidarirei chada kuita ichi. Maitwa sei mukadzi wangu wetsvimbo? Mukadzi wetsvimbo ndiye anotiurore nekuti anoti ndazviona ndakuona nedzinza rako enda utore. Musanomunzwa kuti vanorora vanokumbira mukadzi kuti atanga abvuma, nekuti iyi ndo pfuma yako. Vari kutaura mazuva ano kuti vana vari kugona kuzvikora. Ukanzwa mwana ari kutaurwa paredhiyo kana kubuda papepa pakabviswa pfuma yese. Munoda kubereka vana vasingabudiriri. Makabatei pamakawana mapepa aya, makabatei nababa. Nhasi muve mufananidzo wevaenzi vari pano nevose vaya mudare kuti kune imwe mhuri yekwamucheche yakanyadzisa tezvara nekuti yakabva yati baba vasamudzaruo mugere baba usasimuka zvenyu. Ini ndinoda kuremekedza tete kuremekedza mitemo kuti pamusoro amuni ndikati kuti ndiwane kutaura kai izvi ndezvine zvakatondiremerawo nova ndati imbogara apa. Saka pamusoro vakuru vedare nevagadzisi venyaya dzekuti vanhu vagare mune zvakadii mune zvakanaka. Inini kukura kwangu handambobvira ndakapinda mudare iro kutotanga nhasi. Uyu mwana wenamba 3 ndiwe namba 3 kumberi kwake kune 2 kumberi. Inini ndakaroora, baba vangu vakanditizvo mwana wangu zvawatora mukadzi wake, mukadzi anoda kuchengetwa, anoda kuroorwa, uyezve ndiyo pfuma yako yekudini yekutanga. Ndozvavakandiita. Mandati baba ndazvinzi ndakaenda kubasa inini nova ndanosenza nova ndaya nemari ndikazwa kuti baba mari iyi yandauya nayo iyi zvikanzi hongu ndaiona ndikati mari yandauya nayo iyi ndobva vandiwedzerawo vaone yangu yandakadini yandauya nayo nova ndaenda kunokuroa. Zvino pavana vangu ava vakati akatizika mukadzi wake iyezvitokwadi ndekuti inini ndanga ndichitopa eja pamba pangu ipapo ndichichengeta iye mwana nemuroora vese vagere pamba pangu. Zvino iye zvino chazonditi netse ende ndikutotaura sezvamamutaura kuchita kai zvatotonetsa mumwe wakuti ichokwadi ndanyara zvikurusa zvekuti handisati ndamboita chinhu chakadaro kana ndizive kuti tezvara vemwana wangu vazouya kuzoripota kuno ko zvaita sei ndakatombopopota chaizvo ndikati vakomana zvinhu zvamatiitira zvikai zvinonyadzisa kana mumusha chaimo chaimo. Handisati ndambozviona kutotanga. Zvino zvamira zvakadaro ndopandikati onaka iwe mukomana nyaya iwaiona zvakaita zvikati naye baba unga ndakambounganidza mari wani ndozvaakandiita iyeyo. Zvikati ndakambounganidza mari ndaunganidza mari akaita mari inoita 200 chete. Ndikati ndichitizvo enda nayo kana kuti ndipe ini ndiende nayo ndinopate zvara. Mukomana akandipindura akati adzimai vangu vanditizvo baba vakati imbomira hako kuroora umbotakawo vakaimba kuti ini kana ndichiuya ndowana pekusvodini pekusvopinda imba ndindakatovaka haina nhingirikiri yezvipa izvo anga achisedza ari kwamurambinda uko vari vese nemukadzi ndoko vakaitawo vana vavo kunoko akabva nemwana 1 ndobva vanoita vamwe vana vakadikoko 2 vaita vana vavo ikoko vandatodini futi vandanokakata kuti uyai simba renyu riri kuperera mumaricho. Ko iwe kana wapamba
unozodhivhuropa sei kunenge wachembera. Zvatinobva tichiita ndikati iwe unenge wachembera hauchakwanisa kusvodini kusvikoshanda. Zvino pakutanga kwenyaya musoro weshoko wanga uripo tezvarandi vasorotodze aiwa vanoda chii, vanoda zvinhu zvavo, asi paine kapinde papapa kekunzi izvo tezvara mwana wavo akataurwa newangu kunzi ona ndakuda kunodini kunobvisa mari zvikanzi kwete ingomira baba vangu vakati tanga wavakaimba kana wavakaimba ini kana ndichiuya ndosvikopinda ndinoona kuti imba yemwana wangu ndeiri zvine imba yakavakwa manje manje indini bhiriti ndakatovaka imba yacho andisina kumbotobhadhara ndekuti ndiri kuvakira chii mhuri yangu. Tapedza kuvaka kuimba kudaro ubva tambozvimisa zvakadaro ndingati pasobheri ndo rinorapera iri koma ndazoshamisa ndoona kwauya Samuel riri kutosunga ndikati iwe mukomana wakasungwa neni ndasungwa ndinoti ndinorwadziwa ndarwadziwa kudaro hazvisifambi zvakadini zvakanaka saka mhosva iyo yavapuhwa iyoyi inotoyani futi inotoyangu. Ubva ndazoona munyai akazosvika ndakupinda manje pazviri pane muongo pacho. Ubva ndazoona munyai wemukomana uyu iye akabvisawo ndikutsvakirai kunocheti haana chimwe chaakabvisa kutaura chokwadi pamberi pamwari haana chimwe chaakabvisa right asina chakabvisa kudaro ubva vati iyo svondo rapera iroyo ndaitakatora rozva kumba mangu kusenyu vandazika gogogogoko ndikati zvaita sei ndikazi murudiwa mumba mukicheni ndikati obva ndaenda vandaswana munyai arimo madzimai angu vane munin'ina wavo varimo vakadaro ino vandasvikosvikawo ndonga ndakasvikoitawo wechingati futi wechi5 zvikanzizvo nemunyai vamucheche paita nyaya pano ndikati nyaya yacho ndeiko zvikanzi izvo right zvakutaurwa zvinyataurwa nemunoona kwedu saka muropa Alright, pamusoro ibaba ndikubatei muromo. Ndinofunga kuti pamambosvika zvinezvi mataura pakakosha panhau yatanga yekuroora. Kana paine zvimwe muchasimudzwa mupai mukana kuti taura. Ndaona kuti panzvingwa padzalira inini natezvara nemwana aiwa munhu akwidza nyaya kudai ari kutaura kuti ndine nyaya mbiri ndokubva vataura nyaya yeroora ndo yakakosha tinatezvara izvi zvimwe izvi ndezvemudzimba ndezvemwana wenyu nemuroora ndo patichapinda ukatobatsirana kuumba. Asi chakosha izvino isusu chatofunga kuti ndekwamama kosha imi baba ndekokuti mutore stokcard renyu moriti kuna adzimai maimwe nyaya yekubereka ndakutobvisa imwe chitatu chidai chikadhi rekuti ndopenyu pokuti munopedza pachibva paonekwa nokuti munonzi kunonzi kuroorera mwana hakusi kuti munoroorera vese asi mukaona azoendeswa kwamambo kudai ndiyo wamunoti apa hapana chandichaita mukaona vamira nemama imoti kana risiriri kana risiidi rinodii ndo mapindiro atinoita madzimai enesu kana vako kukunda unoti kana risiidi rinodikwa nekuti vanenge vataura mhosva dzemuroora kuroorani nezita rake iye yanoroorwa pano kubvisirwa mombe ndati mombe yandakashanda yoko imi mobva mati amai kana risiidi rinodii ndachengetedza zita ravo. Haleluya. Yatezvara yakanakisa zvikuru kana ina haisimbondibvamiraiwa zvavanoda vanofanirwa kudini kupuwa zvinhu zvavo uye zvavanofanirwa kutaura zvinhu zvavo. chazondichapisa ndechekuzoti vakozvazotikwirire mupuranga chaimo kopa apa pasapa patinogadzisana tichiwirirana tikubva kwedu. Aiyo imi regai kuteta darira mambo. Kudarira mambo kunoenda vanhu vasina kurongwa, vasina mishonga, vasingapiringishe miti
nekuti kana usina kumwe chekuita haungafe neBP, unotsvaka muyananisi. Ndobva vaenda kwamambo. Dai vari vakobvu kwamambo unotsvake kungo uchidai wopiringisa uri kumba kwako. Imimi maibva mavada manje nekuti vanenge vasina kuendesai kwamambo, asi vakapiringisa chi miti yavo yekuti musi makatovarairwa kudai. Mwana wangu wechitatu yarera mwana ndaimuda ende mwana handisiya achiri mudiki muchitaura imimi, asi tezvara muchitezvara muri kuvada. Hatidi kuramba muchida tezvara pane zvakaipa. Idai kutezvara pane zvakanaka zvokuenda kwamambo, nekuti havana chavakarongera uyu. Vari kutomuda kuti avarorere uyu kuti rarama ndiwane pfuma yangu. Zvino imi mukati kwaenderwei, anoti kana vasingadi zvokwamambo regai ndiende kuna nhinga taura. Kuno zvakunoda kune vanogona kuno kana iri nyaya yeroora yemwana. Ratidzai ropa renyu nemadzinza. Kare munhu ainzi chimanda kana kuti chipanda, kwakanga kuine zita rekuti chipanda risingafaniri kurohwa, rokuti mwana anonzi unorodzana nehanzvadzi yako. Ndizvo makazviona. Zvino imwe nguvawo hanzvadzi yake yacho haichanyatsorohwa. Chipanda chako iye zvino mubereki wako, tete vako vane dzeumai, gugudza izvo zvatakutaura kuti takumboipostipona tichidzoka nechipiri kumbwati jena koti, kuitira kuti imimi nyaya yenyu mumbogara sedare baba nemwana. Pane zvamanzwa mudare muno zvinoumba ukama nekusunga imba yevana vavo kubereka wenyu. Kune zvinofanira kubiswa patsika dzedu. Hatidi vanhu vanopota vakapfeka marokwe vachienda kumapostori, dzimba musha uchinanikwa zvichena musha wese zvichinzi nekuti tinoroyiwa. Iwe uri kugara nemwana wavanhu nevazukuru wavo nevana vako vari kubereka usina kubvisa ruoko, mbereko inosunga sei? Saka ayewa tichambokusudurutsa henyu imi mumboonawo kurukura nemwana. Tatenda tezvaro chambokusimudzai takuzodzoka pane chipiri masvita tanozosimuka toasitara kwazii zvachataura pano zvose chavo Takuda kuzwa zvakafamba sei. Imi pazvamafambira kaita nyaya idzi takati tiri mukugarisana nekugara pachangu inini ndaiona kuti upenyu hwangu ndaive ndiri munhu kungoita zvemaricho ndichisenzera imba hanzini ndichiita kusha kuti ndipfeke kuti vana vaende kuchikoro. Ndaingoshingika uchiona banana pandiri kuenda ndokwanisiwa nekwandikubva chakwanisi kudikuona. Ndobva ndati baba mwana tadii zvatakandobva kubasa tadii tadzokera kubasa kuti vanhu 4 vakatiitira mabasa vachitoona mabasa vachiramba vakaronera rimwe kushuku vakafonera zvazamai vavo vakaramba kuenda vakatsvagirwa rimwe racho mudoka umu vakaramba kuenda nedzimwe shamwari dzavo dzakatovatsvagira futi vakaramba kuenda. Ndobva ndavabvunza ndakati oraiti zvamuri kuramba kuenda tinosvika kupi tichirarama upenyu hwakadai kuchikoro mwana ari kungodzingwa pano chekudya hapana zvese izvozvo tinozvozvowana kupi tinongoita zvekungoombera nguva yedu zhinji here tikanzina tichadi zvekuenda kumabasa titorina nerushambi takagara pangu ndikati ndobva vanditi
inini handichadi kuti unobayiwa jekiseni ndakutoda umwe mwana. Ndobva ndaramba ndikati ini zvemwana handisandakura kuita. Ndobva kana zvinhu zvekuti makuda mwana zvebonda hapachisina. Ndombomira ndakadaro 2 hours kutadza kuvachengeta. Iyeni zvekuti mwana tinoguma kupi vana vatotoita kuchengeterwa nevamwe. Ini handichaita sei handichakwanisi. Ndobva ndaenda kunana sekuru. Sekuru onai mararamiro andiri kuita. Wakati muzukuru chimboshingirira ndozvinoita dzimba. Ndobva ndaenda kumusha kwamai. Ndibva ndanovaudza mararamiro andiri kuita kuti ndishingirira ndozvinoita dzimba. Ndobva ndaenda kuna tete vangu hanzvadzi yapapa vangu vakandishingirira ndozvinoita dzimba. Kana ivo vanatezvana naamweni vaiti musha unoshandirwa nemukadzi kuti dzimba dzimire kudai vakadzi vanoshandira dzimba. Ndobva ndakaona kuti ai hakuna kwandiri kuenda kwandiri kusvika. Ndobva ndanodedza vamunyai. Ndaona kuti inozvi hapana neshisho chinacho handechikuitwa maekishini vabereki vacho nanatezvara nanaamweni vacho varipo vavo zvavari kundipomedzera zvaudi. Ndakaona kuti apa pachisina nzvimbo yangu apa kungogarawo musha mwana asi handichade kungotadza kuti ndora chifamba-famba uende nekuti zvavaindiitira dzimwe nguva waita chifambi, dzimwe nguva wazoba mapureta wazotengesa mapureta andakakupa, dzimwe nguva wazodai vandaona ndaingonyarara zvimwe zvacho ndichingotiwo pamwe zvichanaka ono zvinoita dzimba dzacho zvekutara vakuru svike pakuti yandiremera chirega indimboenda kubasa zvikanzi oraiti asi ndinofana kubva murume achizviziva ana atezvara vachizviziva chirega inditaura namatete vangu ndobva vaenda ndobva vanotanga vanotaura ndofunga kudzadza kuma3 dzezvawira ndobva ndavabva vaenda vatasvika maybe ndakukuda iwe nemurume wako kuti mudi munyore nyaya ndobva ndataura kwana mai kuya ndikati inini ndauya muno kuti ndakumboenda kunoshanda nhamu yandi yacho yanyanya haisi kuwedzera haisi kumbopera upenyu wacho kuti unoita kufamba netsoka kana kudii hapana chakutoona kwazvo kuenda ndobva zvachinoti ivo ndo vakatondibva chinotiratidza kuti wakubva pano chii ini asandatira ndobva vachindozvandi isusu tinoda dhora rimwe chete rekuratidza kuti hauchadi mwana wani wedu ini ndandati ndakuda kushanda ndobva atezana ndovashamba nemurume wavo vakati tipe chinotiratidza kuti hauchadi mwana wedu indati newo dhora randada tonobva ndoro chikwereti ndobva ndabudisa ndikati iri dhora randaramba ndikuda kuenda kushanda ndobva vati chinyora pasi chitonyora pasi ivo pachavo kuti chinyorai pasi zvavakutaura zvese taura kuti ini handichade kuinda mupagukuru mwana uyu wani ndakusiya wani uyu wavari kuti wacho mudiki uyu haasi wavo ndakudii ndakutakura ndozvandakanyoreswa pasi ndobva vasaina ini ndobva ndasaina ndobva ndanyora ndobva vatarongedza zvakanaka nemurume wangu tiri pamwe chete ndobva taenda kwana sekuru vavati chitorongedzai mubve pavaitotita zvekutoti kumidzai mutononoka muka kwatosviba vachiuya nemabhara vachipomona mabhara kuti anibetsere kutakura zvinhu vachisvika kwana sekuru vakangoskotsveta zvinhu panze ini handina kuziva kuti havachatopindi mumba vakabva vakomuka bheki wazosekundobvata zvava kuti varume vavo vari panze vari kuvasi kupinda ndobva vaona vanhu vai vatodii vatoenda vakatovabatara kutokure zvikandodzokai mutaure nyaya yenyu mungamusotore mabhegi panze ndozvezvinenge ndobva vati sekuru pakanganiswa ndobva vazotakura henyu zvinhu zvenyu mudii mudzokere kwamabva mutange kwamucheche kune vanhu vechikuru vanoziva chivanhu ngavadzokere then mozodzoka kana mavanhu kwavo saka tadzoka nemabhara edu nezvinhu zviya ndobva taenda kwamunyai ivavo ndobva vati imi chidzokerai kumba kwenyu handiri mune pamba penyu pamakaraka munodi munovata nyaya dzozotambidzwa mangwana kwakachena ava vakaenda kumba kwavo wanyatsoona kuti mavhoisi vane munina wavari kuchengeta mukadzi wacho ndaitodedzera kutodedzera kunge ndiye muridzi wenyaya achibhokota achindibhokotera vachiuya vavauya ivo vatezvara nemunina wavo
chitobva ipano vakatanga vachandiova ndikati ini ndogona kungouraiwa chiregai ndingobuda zvika chitoburitsa zvinhu zvako zvese panze pano ndozvipaza zvibaimba iyoyo ndobva ndasuma zvikanzi chero ukaenda kwaunongotaura isu tiri vanhu vemutemo tinotsvaga zvimwe zvekukufomera zvekukutaura ndatezvara vanondidza izvo ndinokutsvagira zvimwe zvekutaura ndinokufomera inini ndinosenza pamutemo ndobva ndati zvakanaka ndobva taenda kuvatadzaga mapasti 4 pamutemo pavamunyai vavo ndofunga kuti vakatuma mwana kumapasti 3 kuti ndanoodza mai vayo vauye vabvise zvinhu zvavo pamusha pangu chokwadi ndakamuka makuseni ndikaenda asi ndakaona mabheti zvitupa zvese zvakagadzirwa panze nezvinhu zvaburitswa pai mumba handina kutaura asi papa patopiwa handina kutaura ndakakwanisa kusumudza zvinhu zviya vandaenda nazvo kwavamuchoro ndobva vati iwe chitoisa zvinhu zvako kushedu ndobva ndaisa saka ndopatakazoona samanisi rauya rakuti mukudu wakudari asi munhu ngabve kumunyai adzokere kumba kwake saka takaona ati zvaravauya kwamuchoko kwavamunyai zvikanzi samanisi ndaona samanisi rauya raendeswa naatezva nababa vemukadzi vati munhu iye ngaabve pano aende kunokuna ngaatobva pano izvo havana kuchabuda pachena kuti munhu ngaadzokere kumba kwake anodi anogara kusvika musi wedare wakwana asi wakati munhu ngaatobva pano achade kwekuenda then ndoko anozobva ikoko achiuya pamwena wangu ndokwakwa ndakaenda ava vanga vasiku zvikanzi kutoenda kupi murume wako atokuchiva uchazogara panze andasvika ndati zvaro handifungi kuti anodzoka atokuchiva unomuwanira kupi ndakati ainini kana samanisi ratidzokera ndinodzokera kana ndichivata panze ndinobata panze vanhuvo vemutemo uchiona kuti chokwadi munhu adzokera savata panze asi dzimba dziripo ndakati ndichinopinda pamba pamwena pamusiwo munin'ina wavo akabva uko anga akagara pasi pachiya akasonditumira pamusiwo pandichaputsa ndangoti mwari ndibetsere ndobva ndapinda mandagara mandati maswera sei ndakumbira zvikanzi hapana chakasiya pano muzukuru anga ari panze akutaka varudei pano maki yacho anomaona kuti panapa sekuru havatorike panapa hausitombodzika nhasi hanenge vanogara kumba kwavo vavate ikoko masekuru hausodzoka pano maki havana vanhu vakuziya pano ndikati goti muzukuru dzino naye hadzisi dzako muzukuru uyu muzukuru pakudi muzukuru mwana hanzvadzi yababapi ane makore mangani hasi 17 handizoziva ndakati dzimwe nyaya usapindire dzangu zisapindire muzukuru inogona kuzopinzwa kubatanidzirwawo pasiri nyaya dzako ndobva ndati ndandapinda baba vaya zvikanzi vanhu vakatongoona kundijairira ivi muda kunotonga musha wedu musi unono takabva kwakumarondera unotonga dzimwe nyaya vanhu vakuda kutitonga musha saka unotaura kuti imi vanhu vatongoda kutotonga musha wedu ndikati inini ndiri mwana handingachandokwanisa kupindura anokwanisa vanoisa naiti baba ndo vaendesa nyaya dzavo kumberi indiri mwana zvikanzi pamwe matotumwa nezvamatumwa nazvo kuti munoti mutotikuvadza panapa kana kutotirwisa ndikati kwete samanisi ndorati ndidzoke pano baba dai pasina zvese izvi daisinaaidaroni baba ndati zvaro pasina chinguva avakabva vapinda vakapinda vandati ndokumbirawo makii ndobva vandichitsa makii vandazvikanga chitobudai unoende ibakati mbakwenyu mandabuda ndokudzadza kuti mapastiseti hakuna chekudya chachiriko vakasvika ndofunga kuti nemwana uyo vakaramba mwana uyo akada kuno mukoma wacho akada kusara naye asi aitoita zvekusungidzirwa kutodzingwa pamba ipapo ndakakwanisa kungoti bhiru yani mwana ndobva ndatora mwana wangu ndobva ndavata naye nenzara ndobva ndamuka ndobva ndaenda kwavamunyai kwandaidya ikoko ndobva ndati sekuru nambuya ndakavata nenzara indakutodonha nenzara nokumbirawo chikafu nditi kana ndichizofonerawo baba vachinditumira chikafu ozonditumirawo chikafu ndobva vati chitobika chitimaiti chitomubikirai sadza zvavanhu ndobva ndabvunza kuti kwangu vandakasiya mba muhuri zvanzi urimo hwane asi umwe wacho takatora asi ubva wanga muhanga uri ushomashoma asi ubva ndakaona kuti wanga wawedzerwa kana kuti ndakakanganisa foni ndakadzoka
ndabva kwababa tikuya ava vaindonzi bvisa zvako zvese kumba ikoko, chako chese ngachibve ikoko, kubva kuhembe kusvika pane chese chako, maredhiyo chii zvese ngazvive zvedu, usaone chako chaunosiyepo. Zvataiwa zvakanaka ava vaingouya vaindopihwa munhu wekuti vauye naye kumba kwatakavakira ikoko kumashure kunze ndanoona kuti vari kutaura dzekuti kudii vari kuita sei. Ndikati imi mitedzerai baba vhiki kana vabereki vati musataure nemi, tedzerai zvatari vabereki because mune makutovapikisa, kana vanguti musauye kuno musauye kuno. Chokwadi vakatora nguva vapati kusvika toye nhasi kudaro vaisataura nena nengoti mamukasengoti mamukase zvopera zvakadi zvakadaro kusvika ndazoti baba nditumidzirewo chikafu kunoda kufanidza ndisina chikafu. Baba vakatumira chikafu vakatumira pamota ndikatora ndikatenga ndizvo zvokuti chikafanga kutsvakasana. True or false? Inini vandakafonera havasina kudaiva, vandakafonera sabhuku ndakunifima kuti vakazoendere kuna munyanya. Sabhuku vakanditi ava vakaidzokera kwavo asi chikafu vari kutomaona sabhuku havazodiwa chikafu. Ndizvo kuti vanga vari kuwana chikafu nemamwe weshasi. Zvakaita chikafu kuwanza kuti Hapana kubvunza zvinhu baba muchechi tinoita vaenda vachinodi nokuti chikafu chavakanga vakudyira pavakanga vadzokera kumba ndimai baba mai vapurovhaida chikafu here mukadzi wavo chimwe nguva ndendisipo saka pandendisipo hapana vapa ndiri kuti iwowo usavadairire. Toda kuti kana tichita nyaya vanhu pamwe pacho hatiitei vanhu vakuru, tinenge tichisekererana tichifara tichiita sei handete, butwo isusu tinenge tichitoitirana because titoriwo pamwe pabasa zvakare rekuyananisa vanhu. Hatirege kutora advantage yemazino edu atogara takaisa pachena kuti zvimwe zvinhu totadza kungozvitaura. Tiri kutaura zvemunhu mwana akaberekwa nevamwe vanhu anokosha sei. Tiri kukubvunza iwewe nekuti hazvichachinja kuti zvakatoitika chero unoda kumupa chikafu nhasi but hauchagona kumupa chikafu chekwanga achitafu. Tiri kuti wakanga muchimupa chikafu here nekuti ari kutaura kuti ndaiuya mudzimai wangu kumba wako akasodhumwa namai nyinyi handiti ka akanga asingadyi pamba anga asiri kutaura iwe wakanga wanzi usataure naye. Tikubvunza kuti zvakaitika here hongu kwete kana kuti baba tombovaburitsa munhu because kuri pakungorespekta baba kukusvika pekuti zvino handitauri. Saka toda kubvunza kuti aidya chikafu chekumba kwenyani panguva iyoyo ava vanga vasingadyi ndozvatiri kuda asi panguva ipi hakumuisa vavangu vachikadyi nhasi mavapa chikafu maivapa chikafu waidya chikafu chazviwaa zvaizviitire papo mira kubva mukadzi wako zvaakadzoka pamushambeni iwe wakadya chikafu chawakabikirwa nemukadzi iye chawakamutsvakira handina kudzimukwa ndendisipo iwe waidyawo iwe waidya makuseni masikati manini pandaivapo ndikatikata masikati ndadzoka vanenge ndinogona kuita ndinowata chigotsvaga zvakurara paunozokuonoswano vabudawo unomonyambatawo sadukudyawo usiku ndokwanozvawo sudyawo but munhu anoita zvekubata hove isusu mazivi redu ndiye munhu akakura nekuti matauro azvo enyaya yazvo tinoita tikurasirana nyaya patakatautara nyaya tofanira kutaura zviri straight nekuti inini hongu mwana akaendeswa chikoro asi mari yakaenda kuchikoro yacho ndindaitanga
chikafu chaicho chataidya ndaikomwa mapoto vanhu wainogurosari tudya ndaizamoni panogona aiwa zvikwesoko baba mucheche aiwa kwaona tichibvunza kuti muine mwana umwe chete zvakafamba sei isu nyaya yatawana iyoyi kana patiri kubvunza kuti aidya here inyaya yekuti mudzimai wenyu akanobviswa munyaya achidzosirwa pamba nekuti nyaya yemanganakwamama ndo patiri kubvunza kuti makamuprovaida nechikafu here ari kuti ipapo handana kudya ipapo ndokupandapindura zvandapindura ipapo ini ndataurira ndikuita ndikuti inini handifani kuti ndizviteni munhu akachena kandi hafani kutora zviti munhu akadi akachena asi paine nheonenge iripochi pakati saka nyaya iripo ndekuti matsvagira anendichiita kana chikafu kana chii ini ndaitotsvagawo zvezvo kwete kuti ndaisatsvaga ndaitsvaga hanzi waidyepi kutonga brad madi apa pandavhunzwa ndapindura wati waidyewo ndikati pandendapunda ndikauya kwana masikuta chikakwana muchemberi ukwana aripo waidya pamba waidya adzinonguva dzekuti kusangana chaicho taisinganyatsokusangana kuti inini ndabva kwanindaenda kwadeni nyaya iripo baba mucheche mukadzi wangu aiwana paaindotya inini ndaitya kwamai auona kuti mungu apedza achirume chai inini ndakadzokera kuno kwamai baba uyo akanga achiwanawo vamibatsira ipapatopedza ipapandandapadzisisa semataurwa zvazvikuita kuti inini nyaya yedu ndeyekuti mukadzi uyo akavaka makavaka mesa makavaka chii yavaka westcard ndoiri nemarata 5 nemaudu from 2 matriple neudu from 12 pen pane 12 pen 2 pen 2 matriple 2 pen 2 imba 1 room house ine marata 5 sheets by 12 machi urefu ma12 mune chimwe chamakaita hapana ndizvochete ndapinda ndichinzwa nyaya kuti baba vakanga vari kukubatsirai kutonga kukuyananisai avaizotaurawo kuti iwewe uri kudzoka panapa nerumaoko asi wakambobuda here ndakabuda ndaenda uchibva wadzoka ndobva yakuona sei bhozi wakanzoenda kuchifu wanzoenda kuchifu uyu bvaramba apinda pakuona uchisvika pakumbira makii uchibva kuchifu makii wakambwa chatiri kuitira chechi tiri kutarisa zvekulevhuru yerabhisi nyaya chaidzo dzinogona kuti dzabuda but takutarisa levhuru yerabhisi yemwanasikana nemushamai kuti muzukuru anonzani muzukuru wekugoti kuna amai nini munina wamai vavo vana vamai kuti tovati ma4th parties kana kuti ma19 parties 19 party because andinonzi first party second party third party venonyataurika ava handizokuti tovati ma3rd party tikakwanisa kuti mainini pamutemo mainini vari kutoenda chikoro munhu akakundikana life yake nokuti kana kuri kuti vakangogonawo samai vako vanochengetwa futi nevana vavo vauya kuzochengetwa nababa wako mainini vanotopindawo futi mudarera rekuti nangana nemwana pasina muparendi yake pasina kana mai pane muzukuru wamarera anofanira kunge achirerwa pamwe kumusha kwake nekuti iwo karerwa kumusha kwake kuti anogona kurerwa kumusha kwake kana vakararama zvakanaka sei zvaukaita kuti wakarerwa nakuo
godharerwa nababa wako nekuda kwokuti pamwe for whatever anopinda futi mudare renyu nekutaura nezvavo iwe wakaunza mukadzi kuti mukadzi wako anga ari kushungurudzwa nakoti ndakuya neusiku vanopedza hakuna munhu wamunowana achibva kutora, hakuna mudzimai wamunowana achibva kupi. Madzimai ese vari panyika pano. Munhu iwe ndiwe unogadzira zvaunoda kuti mudzimai wako ange ari. Wazvinzwa? Kana usiri kuwana chokuita muupenyu, mudzimai wako hafanani nevanhu vane chavari kuita. Ungandirambire kuti yezvinezvi mukadzi ukaona adzimai vemumwe munhu ari kuwana kupfuura iwe vanosiyana nevavo, zvisingarevi kuti wako anorwara, asi pauri kuti ndiri kushaya pfuma zvitora kuti chero nezvekudya zvakatora ndonotsvaga mukadzi wako anogona kutombopuhwa chikafu panext door. Handiti kuti dai achiwana zvese pamwe ungadai asiri yese wamaonera unoita kubatsirana mwana. Baba vako avo havasi kugara kumba kwababa, kumba kwababa vari kuchengetwa namababa edu vari pamupawo. Kana vachikuda une zera rekuendawo kumba kwanu asi unoenda une mudzimai wani iwe ndione mudzimai akugara pamusha chete kana mukoma wako wakaroora kana wakadzi wakubasa wakadzi washo anoshanda tauda kutanga kuona kuti chinzi taunganidza vese varoora natsobuda naye panza taura isusu tine madzimai toshanda navo pano vanotaura namadzimai vanotitaura namai vanodzoka achititaura kuti vari muchoto namainini vari muchoto kufanana kana iko kagoti kacho munoti kune mwe mutonga anga achitida wakamurova kana wawanyashatirwa chezvida wakamurova. Isusu kunzi taroverwa musungo toti zvinowanikwa kuti munhu handiti tikuti tasungirwa munhu taroverwa munhu akamhangara nyaya kwamambo vadongo vaenda kwamambo mwana wavo akurohwa kana baba vayunifomu yenyu ita ibvisa imi munozviziva here baba yenyu kuti tokubvisai kubasa kwamuda kuchipurisa mune nhare isusu dare ramambo recommunity court tikakuwanirai nyaya dzamuri kuita kucommunity dzeabuse muchiabhusa vamwe vanhu zvine umbowo teere garai pasi chigarai pasi tinokupai mukana dare mune mutemo mukaita abuse iyi uniform yamuinayo iyi inobviswa nekuti iyi makaipfekedzwa nekuda kwecommunity mukalidha kushungurudza vanhu kucommunity tokubvisai. Ende imimi baba munofanira kuzviziva kuti kana munoda kuita mufananidzo musina kutrainwa chipurisa handiti kana musina kuchidzidzira potai muchibvunza vakuru venyu pesi pesi pane pauraitika chinhu chino munotorwa court order munomhangarirwa imini mukapota muchiabhusa mwana uyu muchitaura nyaya yekubasa musataure chipurisa please. Vakandira kuona the most disciplined department regovernment it is ndo mapurisa nekuti ndo vanoimplementa mitemo yokuti vanhu vagare zvakanaka. Ndikukuyambira izvi ndichikuzivisai kuti isusu hazvititadzise kuti tikubvisei iko ende tinotsokubvisira iko kucommunity tounganidza kana wadhi yese yesengezi yese kuti toda kuratidzai kuti
kuno vanhu vasaabuse mamaofisi edu ehurumende. Don't pretend, musapretend kwatiri as a good person. Don't pretend to us. It's not us. It's a tinogara nemi. Imi munogara nevanhu ava vamunogara navo. Be exemplary kwavana ava. Vana ngavakupupurira. Kwete kuti munogara nemuramu anoshungurudza mwana mudiki asina uroorwa. Munogara nemuzukuru anotuka mukadzi womunhu. For that matter. Asina uroorwa pamusha. Mwana wedu kana aifunga kuzviuraya, akazviuraya mumba pedu. Musina mbobvisa kana senti. Unoona darira mangorichedza kuvaka chinhu chinonzi hunhu hwevanhu vatema. Saka pahunhu hwedu manje panoda kuti munhu agozonzwi munhu chaiyo. Saka imi sasa muri baba tanzwa panotaurwa nachangamiri makadzoka moshandisa mamashoko ekuti isu mutemo touzadogona kukurembera hamiri atitaura izvozvo hazvibvumidzwi. Mungadai muri kutonzwa tsitsi kuti mwana wayo akatonzwa ari mudivi, hatisi kumuvakiridza iye ane dzakewo zvake. Asi modaro manje motorwa mwana asikana wavamwe vanhu semunhu. Imi mukana muina vanasikana mungoti kowamudai kadzai ndinonzwa sei? Zvinorwadza kana iye murume wacho kuti iye ari kunodya sadza kwamai vake vamubereka, uyo akutowo musango modya moguta muchimuthreatena mwana uyo hasi wake. Amira zviri baba, amira imimi munyaya yemwagumo tikutongokuzivisai chiti kuti munhu akavaka. Imimi munyaya yemwagumo tingokuzivisai kuti makaregera mwana wenyu nemwana wenyu vachivaka. Vanhu ivava vatone musha vadzingei necourt order. Havasiri vanhu kuti kudai handiti nokuti imi mukuratidza kuti munobatsiridza domestic violence, gender based violence, domestic violence iri kuitika mumusha menyu. You are part of the person. Tinotokudaiwo imimi futi chaizvo. Ndizvo kusaka tiri kuti baba fambai zvakadii zvakanaka. Ndinokumbira wangu kukumbira kwangu inini ndikokuti izvo mumwe makudai kuti mukadai kuti muchitaiswa kai ndiri kuchema musodzi uri kutondirwadza ndekuti zvimwe zvandiri kutaura zvakasadare inini makasita tererai officer makasita imini kusita dare redivorce. Muri kuona inini panapa nemudaro hatikwanise, hatina futi simba rekuti vanhu havafanane koporo pamberi pedu. Pasina mambo teererai kuda kudzidzisana. Pasina mambo presiding officer wekudare ndiye munhu anofanira kupresida vanhu vachifanana kukuru. Hatisi chinhu chidiki kuti pabhirodwa munhu vanhu vari kurambana. It's not something easy. Vane property yavo vanhu mavanzi vachitotaura iproperty yavo. Vane musha wavo vanhu uye ambofaka kutaura kuti mudara muri romo. Kana iyeyu kana aine zvaanotadza mwana uyu itaitsika. Hatisi kuti mwana anogona zvese izvi. Itaitsika mukuru. Mwana uyu aiswe muulai. Tete havambonzi tete havataure nemi nekuti uyu asati arohwa. Anosingataure nemi ndibaba vachita yoga ndipinzei musha. But vakanyamatambudzwa ari serious vadongo vanopindira. Kana mai vaya vasimuka vaya vachitaura kavo Nekuti mumusha masabhuku uyu mune munhu anogona kugara 1 week achinotya kunext pasina kutsvaga rugare kwemuridzi womusha.
nekuti munhu kugara nemunhu usingazivi kuti akudyei obva watogara naye zvekuti anongofunga wanzei kuzviuraya kana kufa nenzara yacho. Saka tiri kuti isusu even munyaya akomana makambozvionawo naye baba mucheche makambozvionawo kuti munyaya anonotonga dare regupuro pasina hama dzedze muri kuziva kuti mumwe munyaya idai mwana wangu ainidzenza akutoda akutozvita murume wowe kana kuti tezvako munyaya anopedzisira achinja kuita mubereki ungatonge dare rekuparara kwemba munyaya anorwira kudii naye mwana kuti imba yamuri kuti yaputsika basa rasadoko nderekuti zvino haiputsika kazi munyaya ndewaniko munyaya hasi wekusikana iwewe ndiwenyini ndimune makamutsvaka pamune munaye haana paanozobva dzine dzangu dzinonzwisisa chaizvo pamwe ndingazotadza wangu zvimwe handingoti ndinogona aiwa pari kuoneka chete nepekusatora responsibility sababa most stable authority yekuti pamusha penyu hapaparwe mhosva right inini pandanga haisi nyaya yekumurova nekuti inonzi abuse hakusi kurova chete physically mwana uyu atori disturbed pandanga nditaure ndepekutizvo akakutaura kuti kunobviswa nyora ndovakataura baba achiti isusu totozopamwe muchitora izvi tiratidze ichinja ndati zvakaidaro panobviswa dhora chete chete apati mari mazuva manibviswa tikutizo ndingazviitirwe kutambuzvakadaro imimi baba munoona dambudziko rekuti chese chataurwa munembi dauchinikirina kana chero muchinyeperwa mukanyarara iye zvino pakuchiitwa kwese ndosaka ndamunzi namaindingikira hanzi izvo mukanyara dae hanzi ukanzwira tsitsi wetotsitsirwa iye ndotatsitsirwa nezvakawandisa ipapo zvadachingati zvachinzokanyara ndorasa mumberi purasa amai toda kuwaona usiku wamukuda kudaro mufana kuyanama ini nanzvirase munhu muroora takachengeta ndachengeta kudaro kana chikafu chichikurewa itotiti vadari vakomana ndinzwirewo kuti nditauro zviri mumwoyo mangu zvibude nondikadzokera nazvo imimi kumbaaanozviisepi chiteerai baba munoenda chi indindisezeke muramani torai chigaro sei hakuna witness inotaura kupfuura paridzo yenyaya ndoda ndingotauro kutaura kwatikuita zvimwoyo mangu zvidiniwo tinokupai mukana kwetezvo asikatanyakonekera pamuchipikisa dare tinomira mwana uyu semuri mati munoziva mutemo uyezve muri mupurisa makapfeka uniform yatarowe mwana wayo akanyima chikafu muchiona zvimwe zvakutota ndaitemhamuriwo ndichimupa muroora muroora nenguva yatsigirwa nemumwe wake maraini hamuzivo kuti anga chinodya chikafu maraini apa muri kutaura iyoyo imwe nyaya iri kukanganiswa iri kusiyirwa kutaurwa muroora aiti akamuka kuseni nditeererewo kavadaregadzirisa muroora aimuka kuseni ini isati kutangatogumuka akaenda anodzoka zuva rodoka ini ndoenda kugadi komundonoswera kuti chirima muriwo adzoka zvikati vakatihanzizvo vatuma mwana zvikati indamino ndipe muriwo ndidye kura kuenda kumaricho ndikati naye muroora wogoti hanzizvo ndeakuenda kumaricho zvinotoita sei saka muroora wemunhu akaipa aiwa asi munhu akaipa anoda kutoraikidzwa chete paiti muriwo paitaura muriwo achitanaina maricho maizomupa here nekuti toita sei ndaitema ndokupa makabhedhi akuti inogura so makabhedhi ndichimupa achidya zvino nhasi akutipandikira ndakuno iyo ati ndakamuchengeta pamba pakufuti makumana ndiregererewo imi makachengetana muroora makamuchengeta kana tachengetana zvakai tiaindibikiyawo futi teererai baba andaindibikira teererai mwana uyu akaroorwa nemwana wedu ndinotaura nemakagara pasi tigari pasi pakutedzoka toti hatisi kunzikwa garai pabhenji semunhu mupfupi mwana uyu garai pabhenji mwana uyu ndiye wamaichengeta
munofanira kugadziridza futi mutauro wenyu, nokuti uyu muzukuru uyu maisa muchengeta, uyu mukomana uyu uyu akabika sadza uyu aisakuwa mwana wenyu, ko sei muri kuchitaura kuti makachengetawo? Sei musiri kutaura kuti makachengetawo? Sei musiri kutaura kuti makachengetawo? Aiwa vese kawaida varipo. Uyu ndiye auya nenyaya yake kunoka. Unyatika kutaura dzema. Auya nenyaya yedu. Auya nenyaya ndiani? Auya nenyaya kunomuroora. Ndiye auya nenyaya ndiye kutaura nezvayo. Alright, chimira. Nemwana. Naye mwanangu. Mwanangu. Uya auya nenyaya yedu. Kudare kuno uya auya nenyaya yedu. Ayo. Asi kuti abvunzwa kudare. Panyaya yauya nababa wake. Uyu nditi munogona kuverenga mwanangu. Samuno akariverenga zvakanaka. Akakwidza dare mberi. Uyu mwana uyu angobvunzwa nedare. Ona pataurwa nyaya iroora ambobvunzwa ere. Kwanotaurei paroora. Pataurwa ndepekuti baba vati asi mwana haana kugara zvakadii. Ndokubva tatirega tibatsirane. Ndobva tatoona mwana akarambwa. Patotona pakatobviswa kupuru. Patotona kunotone dare uko. Dare iro rinodedzwa kuti dare rakaita sei. Uyu dhora rakabvisa akatobvisa achiteera nekuti chero uyu munomahana kuti uyu achiri uyu akatoramba mukadzi akada kuti avanyatsokuudza nhau yavo kwachitaura kuti tinyatsopinda munji Orati mwanangu nyaya yacho. Kwei. Uchiri kudare mukadzi. kana ivo Wewe uri kuzoti watichipa kutanga. Ndikukubvunza mubvunzo wapindura. Just to check kuti uri wakamira sei. Wati patakubvunza pakutanga. Tikuti finally wati chine zvimudzimai. Tamuti home or kwete. Kati. pekutanga ndabva ndasinodatakambokwasiya pakadaro Chipasiri. Panonetsa kupinda. Panonetsa kupinda. Panonetsa chi. Chitiudza paumbosiya pepe. Chipapindura. Panonetsa kupindura. Ndepekuti mumwe akati haindidi. Mumwe akati ndoda. Unoita Ausamutonge. Iwewe moya paurapo. Mukadzi wako uri kumuda. hatina kuita sana panzira nekuti uyu atopfuurira mberi kuti inini nekuti ndakarambwa kare. Karamba tichibvunza kuti wakarambwa kuita sei ukataura nyaya yekuti uchipanzvenga ukazopedzera wati 3 months bondi pasina. Ndakarambwa. Saka iwewe wakarambwa uri kugashira ikurapo. ndasina kugashira. Usina asi wazogashira. Saka kana kugashira kwatindakuda nezvaunzi nezvachadi asi ndati shida yangu. Mwana uyu ati baba ava vakanga vati vakakumbira chimwe chimwana. Ndobva uyu ati nemararamiro atiri kuita kaya kuti tingoramba tichingobereka zvinozotinetsa kote kamboriritira varipa. Azvakatiramba kuti zvekuti Asi makakumbira ini ndakati makakumbira mwana here. hayo ini ndakati ndosaka kuine mapiritsi saka kuine chi majekisheni zvikatotaiwa kana zvichitobvira endai munopiwa kana mapiritsi kana majekisheni Kuti muite mwana. ayo kuvharidzira vavadi havana kuita Kuchipatara asi kunongonzi kunofanira kuendwa nevakadzi chete. Makadi kuti amai handei. Ingawa nezvinokurudzirwa kuchipatara vane family planning. ipapo handina kuisa pfungwa yekuti titi hatiitisi asi ndakatongowataura kuti kune mapiritsi Alright, papa toda kupostpone case. Tisvike kuvakowedu. Tida kunzwa kuomwe kuti muone namaita. Ndimi makakwidza nyaya dzataurwa muno dzatsogodzerwa. Semumangani maona ose muri kuti kudii pakupedzisira. Isu tichipfudzira nyaya kuti isvike kunama
Hai ndinokudzora nyaya kudare ndokunotonga asi maonero angu akutanga panofanira kuitwa zviya zvakaembwa namakosi vanda kuramba mutamwe chinyararire uzi akasike kutanga dziri kuitika unoita kutofonerwa nevanhu pamwe ndakatozongoti kana kuine zvashayikwa ko ndikatenga hamo ndikadzorera nekuti mwana achinje mitupa azviita sei azvide pandiri kuona kuti kumanikidzira zvisipo kuti zvivepo hauna kuungarambe mwana wako but ndinoti washanga akomborerwa neeji akatora ine mwana akamaikuisa kusvika kuitisa vana 4 imwe yakabva yenunga kusvika akanyaupenyauka kusvika zvishuwa ndopanozonzi paya dai imwe minamano ichinamatwa kuti asi iye mwari anokutonga ega pane zvaakaita ake kumwana mwari anokutonga ega handina chitema kabvunza kuti chavanga totogadzira nomire muchitivo yakuedza but kana zvaramba ukaita sei ramba but hapachisina mwana kutozvitarisa but mukabvunza eji yemurumewo nezvinhu zviri kuitika kumwana zvinasirana topanga ndakafundirwa marumwezero nevakuuya vachiti ndiri kusangana nemwana wako ati achikafu chinokumbira ukabvunza angadopavanhu achitokumbira chikafu ndikafonerwa nemukadzi mukuru chemabazipedzeri mufonera izvozvo achikumbira chikafu asi uyo akamuberekesa ane chiviri chakanyanya aitake hapana panengarambe mwana asi akatomukanya upenyu wake mudai akamusiya mudai neimwe lefu panyamudai kubvunza munhu aenda kumushanda 6 years ombobva kwaakabveko achingofamba nayo 6 years vana 4 ende paakumbirwa handirambi mwana wangu vanafurama achida pakungoiwanaye mushamene mali ndo zvaifana mwana wenyati handichade moya naye kondichakaipa chii muri kuzezei plus pane imwe inonakidza kuti mwana wekuti iwa ufanele kunopema kune inonzi maintenance wakambaindi kurumidza kuita maintenance nyaya dzichifamba idzodzo dzekwamambo idzi maintenance yako unenge utopedza naiwe ukanzerera mwana wako ungarambera auraiwe makonda ndisingatarisirei tichiti mwana uyo handiti wangu atadza kuchengeta asi wakari kutumira kukuya but anoti hana simba rokwanisa kushandira mhuri asi simba rekugara yekuenda inosiya pavharanda paanasekura kwetokokeiagare wangu aitadza kudai nguva yakatakura bhara rechuru achiita mari icho zvazvinoita ane simba rekutakura mabhegi chete mwana wekwadongo haaperekwe kwasekuru iwe dambudziko randaona rawinaro mwanangu ndigere kure ndaikuumba nekuti kudare kunengoitwa nguva pfupi hauna winaye kuseri hakuna mwana wangu mwanakomana wandakatumura anorarama munyika munhu kana achirarama ane marombo anomuraramisa chinoita kuti mwana abatwe negiripiti mwaya orarama mobva afa nayo marombo evanhu kana kuita chikwereti nemunhu kuti munhu abhadhara nzomwe yekubhadhara marombo emunhu ukaona paine marombo rimwe dzinza rakudza mwana ndokubva wamuchiva musafunga kuti marombo iwayo anosiya mwana achiitwa zvese zvese kune zvatinotaura isu tichisowa nenyama kuti wamuitira sezvoyo tichinotaura but mwana munhu nemunhu ane marombo akanochengeta ukaona mumwe munhu anopira mumwe munhu pfuma yake otonopfuma kuchauka kuitawo mwana ukuda kutora toki chero obva asunga nokuti kune vamwe vane marombo asingadi nezvinhu zvavo saka kutya kutadzira munhu haisi nyaya yemunyatsotya mutumbi watinotarisa nekuti vanhu vese vanhu vose vachirarama mwana vane marombo avanovachengeta ndizvo kusaka uchinzwa svinzi kune mhosva yakati tsika dzedu tinokurumidza kubhadhara kupfuura kwamaindastri ngatokumbira time
kutsika dzedu kunoti regerai ndibvise ndau mumusha honzwa mumusha kwakutomhanya kunopereta kumukwasha kana kwaatete kuti mundibvisa zvisi zvakachitaura zvekuti risidi kune kukunyengetedza anazvo kuti akupe achiti hapana mhosva kuti aiwa risidi kunorepa kuedza kugadzirisa kuti panguva yararama iwewe usaone chaunosiyira dzinza iwe honzwa. Vanhu pavanotaura sokukatarisa matauro kuti tezvakanaka munogona kushaya chamunovapa, asi ukazotarisa kuti ramangwana rako rinomira sei unogona kufungidzira kwazoona kuti kudai ndakabvisa zvavo kana ivo baba mumusha mavo vakagashira muroora, kugashira muroora mwenga mumusha kutsika dzedu nekuburitsa muroora mumusha. Hakuna munhu anotendera kuramba mukadzi kana kubatsiridza kuramba mukadzi womunhu. Rega ndikuudze kuti baba wako ava vakaona usvi aine chikomba vanomhanya kwauri vachiti mbo havadzinge muroora. Iwo bva washandisa ubo waonekwa nababa modzinga kakuti waita chipfana. Hakuna kana dai mhosva yakaita sei kana kuwanikwa ari pamba pemunhu asina kupfeka hadzingwe nevabereki. Munhu anodzinga mudzimai kana kurambana unorambana mese. Iko zvine izvi hakuchisina futi pfutseki pamutemo. Mukatovaka pamavaka ndeti kana misai nyaya dzokudzinga munhu semuri kudzingira panext ari mwana womunhu akamushamai dzinozorozora vanhu vakuwandidza. Isusu iyo inopedzisira yaya baba kana vakadzinga munhu inoguma yavo vobatwa nemhosva yekukanganisa tsika dzechiwanhu vochadwa namambo. Saka tiri kuti hatisi tsika dzedu dzokuti tezvara munhambo nemhama yaamwene anodzinga muromo. Ndikukuyambirai nokuti pamwe zvakachatadza kugara padongo, asi muchatora mumwe futi wamunoita mutandirano nokuti iwe ndikakutsvagira basa nhasi wakunoshanda kunyanga mukadzi wakaunoenda naye handiti mwangu wanoenda nemukadzi wako munganoramba neri kunyanga kana kuti mhepo dzewedzeni makuinyanga mwedzi uchipera muchipuwa mari yenyu muchikwira kuenda kwaDC munotenga zvinhu zvenyu modzokera kumba munganetsa mukagara zvakanaka munetsa. Saka nyaya imwe yandokuda kuudza kana tichishaya tisanetsana ngatitopanana imuzana unotsvaka hapana ari kuwana mwanawo ndizvo kusaka uchiona vanhu vachichemberera pabasa inyaya yekuti hapana anowana zvinokwana vanhu vari kushingirira mwanawo uye nekuisa musoro paino ivo vanatezvara kwavo munoendapo vakaona kudanana kwenyu unoona vachikuti timbotengesa masusa nekuti chavanoona cho varombo asi vanodanana. Zvino ukati ndiri pamushando kusvika rini amai angu havasi kuda baba vangu havasi kuda iye zvinongada kwamangarira mukadzi ane tsika yekudai anotuka vabereka ororo kuti ayewe waona baba vachiti ndaisiya nekuti ndaiti mwana wangu asaite mutumbe zvino zvichachinja nekuti hakuna anobva kudenga anoti obvadzira testa kuti daita wangu. Saka zvandoda kuti uzive mwana ndezvekuti unofanira kukumbira mukadzi takamirira mama unofanira kukumbira iwe chero nezvaakaitwa nemuzukuru nekuti uyu munhu uyu zvaanogona kukuita maintenance akaiona kuchengeta vana venyu zvenyu muri mese kuri chipa
pane kupota uchibhadhara mari kuaccount. Ukabvunza baba vanokutaurira pavanosendwa matsamba enyu. Handisi kuzati vari kuti uyu akapusa zvokuti family ikoku uyu akapusa zvokuti aite maintenance. Mari maintenance inonakidza nokuti mwana haarari nenzara. Uyu mwana uyu haashai dovi neporiji nedovi. Uyu mwana haashai chekudya. Kana ukaenda kusondisira mwana uyu ane maintenance ndokuchengetera mwana mani dovi. Kugara naye uyu ndichizwa kuti kupera kwemwedzi ndikukwira kombi kunoshopa mari yapinda ichitodaiwa ichitoona mari yapinda unondipa kana vada kuenda kusaka. Saka izvozvo manje kukangoita ndikaona isina kupinda ndakuti kutaura kuyavhurisa ndaunovhurisa ripoti havanozviziva vari kudefault. Asi dzimba dzakadaro hadzite so tikutaura pachete tichibva pano unokombera mudzimba akorekera enda patete. Zvimwe zvacho dzimwe nzendo dzinotaura unotaura wadi handiri kutaura wadi watsoka. Dzimwe nzendo unotaura watsoka ndoda kuti udzokore. Dzimwe nzendo unotaura wadi very good. It's not everything that you know that you must tell everyone. Keep what you know for yourself. Dzidza kuita mutombo wokuchengetawo zvaunodii. Zvimwe zvacho zvaunoziva unozvichengetawo. Zvimwe zvacho unoonawo kuti panoda kuudza sekuru inini akadzi mai wako. Unoziva kuti sekuru havasikuda. Ende munhu yavamundipi. Ukadzi yavamundipi. Ende munhu ina aipota achidaro ukati aiziva kuti tinomumukoma aiti. Urapa mukadzi wako. Zvakaenda mukadzi akaenda kwachiyadzo. Arudika sasa baada aingonza arudika sasa pawe nemari ndoba mukoma vati uyakawo akaita chifambi atisikumura papi pana pachidaro mukadzi wemunina wedu. Saka munina zvaakaita achinditaurira ndakakati naye mukoma ini ndoita sei mukoma alright kana dai auya nepfuma iyi ko chikomba chaita chachiona mukadzi akati ndakunoshaya kwachiadza auya nezvese ini ndakunoshaya shopu ndakudii ndikatiwo zvoita mununa ita so. Ukaona rimwe zuva kupfuura nekwamukoma taura mukadzi wako mwenyenya mukoma unoti chii ani mukoma zvekutaura ndikoi usataure nyaya asi ngoti zvekutaura ndidi akabva aenda pamwoyo ndakakutaurira achaenda bedzi mukoma kutotya mutemo wenyika opfuura akanga achiwirirana nemukoma achiwirirana nemudzimai kuzoti mudzimai kuseri kwekaunda achitengesa shuga. Ukamborarama zvekuti shuga inenge isingawanike zviyari mukaiwana munotonzwa kuziva kuti mangwana tokunwa tii. Hapana anofamba nekuti abate time yei iye mukadzi uyu ari akuitengesa mukoma wasina akatanga kugadziridza zvikanzi tora shuga chingwa inopa mukoma tisvike bamwe tisvike aiwa usara muchiona usameta aiwa ndati mubikire muramu wako zvamuri mumapedzi neshuga yawe obva abva mainina osara chitsiuga makadzi maakudya kadzi dzemaboyfriend idzi adza kwaniko zvino ndosvika kupi ari kugadziridzwa. Vanhu vasingadi mukadzi wako futi vanogadziridzwa zvakanaka nekuti ndewako zvisine baba dongo nemi baba muchechi. Baba vamuchechi pane pamba ndofunidza kuti baba dongo nekukwidza kwamakaita nyaya kudare pane zvimwe zvamunozopfuura muchizoita semubereki zvatisingagone kudhisaidhirai. Asi nyaya iri munomu isusu ndeyekuti vana vatiri kuti murume kumbira ruregerero mukadzi wako mudzokere pamakanga muri mazuva ekare mugare mumba rambai muine imba yenyu
kudzai imba yenyu haisi imba yamai yababa kwete ndeyavo. Ndingakubvunza kuti ambi yababa vari kumboya kana kuti atezvara vavo vari kuuya here kana kuti baba vavo varipo here amai vavo varipo here asi havasi kurarama here. Iona rapa chikudza baba usavarase baba nokuti ndiye mubereki wavo asiwo wakwanisa kutobatsirawo baba pane imwe nzira nekuti vanogona kuti vakukanganwa tsika dzatofana kutera mazvita tichazisa pamusoro pedare rakaitwa kwamuchechi nevanhu vaivemo tinzoti mumbaona kuti tichavapira tikanzwa kuine nyaya yekuti mamwe vanoti darero vanoda kucherechedza unoona taura zvitireona asi kana mamwe vakati haiwa zvinowanika kudare racho zvarakasunga zvekurambana kwavo vakarambana here handiti nekuti kana rakatonga kurambana kusiri kuitika kuva nekwakaparama zvai asi kana makatonga darero rakatonga kuti murambana imo mukarambanawo sadare rakatonga nyaya yekurambana vakabudirira saka kuri rivheza vanofanira kutosungwa vova ivo vanachapombai baba wachitaura mwanangu ndozvaungadi here mambo wezvino wanditi mombe handiti mukuziva kuti dzekwamambo dzimwe dzacho dzinozogotimwa kana munhu aparamazvo unoziva hadzisi dzekuti unyanzozvitora iyika pampacho vanotora inoteerera kuitira kuti mafambiro nayo ivarerukire saka iwe unozotaura nababa kuti aiona inani kufarisa imusha ngwana mugochema nenyamai zvamama akatonga ndarivhesa zviya zvatakatonga tichiti ngai ndarivhesa kuitira kuti zvangu kana tichiramba tozoramba natega pakati nekuti ukashandisa dare ravo riya havasi pakanaka kavo vakatonga dare risiri ravo ndobva zvatobuda zvibereko nokuti zvinonzi chavakaita chii chavakaita pavanenge vachinzi uri kuvati vane mhosva ko vanhu vacho vakavarambana here zvinonzi vaive mudare rekutonga kurambana vana vakatofanana kukuru vanhu vachezvino kana zvinoteva kotenda ikombe zvakanaka ndachikumbira kuti ndidziko pfungwa dzababa kuti padare racho ravakaita iroro munoonera vari kuitawo nhasi vari kuona sei pamhuri yavo irimusango kana vari vanokunda kusvitsa mwana mumwe handigoni kunotora mwana wandakaziviswa kuti tinaye kuno ndenda ndonomutora paakadzinjo saka ndaida kunzwa kwavari kuti vachadii mwana asati asvika mumusha padare ravakapasa ina handigoni kuenda kunotora mwana pasango paakasiyirwa kuchimidza ndisuda imba yechi yemwana ini ndiri kuda imba yemwana daindaisa daimba yemwana ndingadai ndakatomutora pasapa saka vochindiudzawo kuti uchiziva kuti vari kudii kuti ndizive mafambiro ekuziva kuti mwana ari kuita sei kana vachiri kupfuurira nerwendo rwekuti vari kumuperekedza aiwa zvinofanira kuzivangari kuti mwana achaperekedzwa musi wakadai amaexpense pamwana kutopinda kutoya kuno kudara nekuita zvinoexpense yekutsvaga zvingoro kana zvimotikari zvinotakura zvinhu kunza kumusha aindinozoona kunge kudena kwacho kunekwa nyaya vadai vachingopasawo kuchidii. Alright. Baba, mabuda. Ewe kunamara. Tezverenyu vari kuti yarera makatanga iro vana vakafanana kukura. Murora akaperekedzwa kwasekuru. Richafamba sei nekuti vadongo vari kuti kwasekuru ari kwavo. Imi makazivisa nadongo kuti tisu tine mwana wenyu kuti hamuchamuda vadongo vanomutorera musango hazvigonoriza muchapfuurira mberi here muchinomusiya kumusha kwake kana kuti munema magadzirisiro nemaonera maita darika ndini inini handidi kuti ndimanikidze munhu
tichanzwe kuti ari kuda zvipi tirikuti isusu pamakapedza kutonga dare mwana uyu akaperekedzwa kumwe kusiri kwadongo itimurikuzviziva akaenda kwasekuru asi mwana uyu nekumusha saka vatongo vari kuti aiwa sekuru havasiri vanoperekera pasekuru kunoendwa vanhu vachigadzirisana but kana zvazvikuramba nokumupereka mumwe mwana anoperekwa kumusha kwake ndotsikawo mwana haanosiyiwe pane zitombo imi munozviziva vanawo vanhu unotonomeka shuwa kuti vanopinda naye mudzinza rekwanu saka vari kuti mwana uyu acharamba ari kwaagere kana kuti mune urongwa kana mamine zvamamuinazvo kubva kune zvatongwa muno imi nhasi mukuti inini hangu handina chikureva chakanyanya kuti ndava yekuti iye zvino munora akatizvo ndoda kudzokera kumba nechido chake hapana chakati chakaipa indanditorwadziwa tashaya orati imi muruda kuti aende kana kuti adzoke ina hangu kuda kuti adzoke maika indikuda kuti adzoke ndisingazive mumwe make ndikutoona kuti ndingatorasikirwa nemubatsiri akachitibikira sadza hembe dzakatosiyiwa panze asi iye wewe mukomana shamwari uchaona nditi uri kubereka uchaona marwadzi azvinoita kuti zvinonzi ndobva vangosvika pachida kunzi vanzi vari pa kwakutongona mitungi vanhu vadzokera apa mwana wako wakabereka asiya futi ipapa iwe shamwari ndinokumbira wakutaura chinoporesa vamwe vari muno nemumwe wese iye zvinoka ukanzwa mumwe munhu akati izvo nditakurirawo zvinhu zvangu izvai usatakure ukatakura unotinoti ndiwe unazvo dzezvako kana isikuku nekuko tinotaura kutakati hakuna kutakurwa mumwe mufuma akasungwa nekuti nditakurirawo vadai apa vadai makanosiya zvinhu vairepo vadari muzvipurogiramu yakaitika iwe akaita kuti utakure zvinodera waboka vataura mabata akuenda nemukadzi una seko one mwana achona abakati vakatenda tezvara vabvunza kuti mwana wamakanosiira munzira acharamba ari ikoko here kana muchapfuura naye kuti asvike kana kuti muchatadzokere musha vari kuda kuvaziva izvo kuti tichiparadzana vazivewo kuti mwana ari papi chirasa chekuzikutaura chokwadi chakanaka tezvara vangu ava nemwana wavo ndo vanokurukurirana nai baba vakati mwana dzokerawo kare mwana akati andisikuda pane papa chavo ivovo tinetedi itototenda vaita chete chata kuti tibvunze mimi nechekuti dare rekwenyu mwana ari kutanga kutaura kuti uyu aperekedzwa kune mumwe musha nerimwe dzidza risiri rekwadongo mukomana ndakamutaurira ndotusavaitaura kuti mukomana usabvume kunzi nditakurire mai vakadai vakadini zvavo vakatakura chimwe chinhu chekufuga zvinhu zvavo vakadini vakasiya zviripo iwo ukanzi nditakurira unobva kunzi iyewe ndowatoita zvamhosva indakamuda ndikati musatakure zvinhu ndakataura kutobati ndikati musatakure zvinhu zvikazizvo torai mabhara munonodzosera zvinhu pamakazvika chimirira kuti kurwa nemuri unodzosera zvinhu pazvazvakanga kana achida kubva ega kubva ega nezvazvinodzosera zvazvakanga zviri pakutanga kwasekuru kwacho unosvikawo handiti mamambogumira panze zviri kwavasekuru kuti sekuru mukuizidzarenu kana muine tsika hamungasika kuti mupire vanhu panze
zvinhu zvaitwa nevanhu vari kuita zvavakuita zvamusingafani kutedza vanopinda vovaona vovapa zvinhu vodzokera nezvinhu zvemwanasikana mumba mai uye futi zvisaite sekuti mwana wenyu haadoko kana muchiona imimi onai kuti asina kuda asi ivo vana vachidanana nekuti vanhu vanotodanana vakagumburisana nekuti uyu hama dzake dzinashungudzakadza saka yakatsamana zvekuti akada kubuda mumba atoona goti ndobva ati zitsamo akada kuti apinde mukute neamwene vake sezvaaisiita obva anzi pamusiwo namainda obvanzi naye mabata zvakanaka tinootedza ava babado ava vanofanira kudzosapamai nokuti hana unavo hapana hapana chii iwewe usaite zvokuudzirwa zvako zvaukuita ava ndatedza kutadza zvaunoita ndomabata iwo vanaamai vaya ndo vanaamai nyika inenge ichitoona iwe ramba uchiita zvakanaka chete iwe ramba uchiita zvakanaka chete nyika inenge ichitoona mazviita sekuru vada kutaura ndinokumbira futi zvemwana wangu